kune nyaya yakabuda gore rapera ichingonetsa takuenda kumazuva emaelections yakambopromiswa naPresident Emmerson Mnangagwa vari kuEpworth. So nhasi ndiri kusangana nenyaya iyo update, cause vanhu vekuEpworth vaiti kucomplainawo vachiti matitle deeds takapromiswa but asati akubuda. So nhasi ndiri kusangana nenyaya pana papindura iri kuti 100,000 deeds will soon be issued to homeowners in Chitungwiza, Southland Park and Epworth under the Presidential Title Deeds and Settlement Regulations Program, a government official has said. So iko zvinezvi sekuziva kwamuri kuzviita takumanyira kuenda pa 2028 panozikana nemunhu wese kuti ndichipo pachasirwa basa na President Emmerson Mnangagwa. So mamwe ema promises avakasiya vaita ndo anenge akuda kuti achizadziswa, cause zvizhinji zvakapromiswa hapana kana chakaitwa chinooneka chekuti munonyozo takavimbiswa chakati vamwe vakambopromiswa mabasa, but I'm sure kuti hamusati makushanda ikoko. So nyaya yematitle deeds ndo imwe yenyaya irimo mu zvimwe zvezvinhu zvakapromiswa kuti zvichange zvave zvagadzirika.